Makadini swenyu pano momose indonzi Petros Dliwayo. Tinotaura pamusaka pedhemo iriko musi wa 31 March. Tinoti isusu tiri kuda kubvisa vaMunangagwa. Zvino munhu wose anoshanda patolgate, wose munhu anoshanda patolgate ngaafe patolgate ipapo. Hatidi munhu anoshanda mutolgate musi wa 31 March. Wose matolgate ari muZimbabwe hatidi munhu anoshanda patolgate. Ukashanda patolgate musi iwoyo, musi wa pakara lokuzeni yapera, dhemo yapera, tinenge tisingadi kuona munhu patolgate. Tikakuwana uri patolgate ndipo paunofira ipapo. Patolgate hatisi kuda kuona munhu ipo paya. Musi wa 31 March Mnangagwa must go. He must go to Zambia, to his place. Nebana vake vose vari kuita zvekuba vachitivira mari dzedu muZimbabwe, tinoda kuvauraya vose. We don't want to see them zvachose. Saka munhu wese muZimbabwe, tollgate usabhadhare, pinda patolgate uende kwauri kuenda. Bedbridge border, Chirundu border, mabhodha ose nemapanda. Hatidi kuona mabhodha anoshanda musi iwoyo. Mabhazi zvenyu vanofamba nemabhazi, vakomana vaya vanoita zvekuba vaya, garai munovandira mota mumasango umu mese, mumarodzi yese. Mukaona mota inofamba ipisei, mukaona truck rinofamba ripisei, mutore zvinhu zvese nemabhazi zvese. Itai izvozvo, endai muno ataka all those trucks and buses and cars dziri kutravhera as from 30 musi wa 30 mausiku, as from musi wa 30 mausiku. Try to attack anything which is going through these roads. Hatidi kuona chinofamba ipapo. Ndapedza kutaura. Mnangagwa must go. Hatidi kana kumbobona munhu unoita zviya zviri opposite vamwe. Tinoda kushanda tose tikowisisa zvinhu zvedu kuti zvigotiitira zvakanaka. Munhu uyu wakauraya majenerali wose, Mnangagwa uyu, naMuta Ncube uya Muta mushamwari wake musatanist. Saka Muta naMnangagwa bose they must be bose, nemhuri yaMnangagwa yese. Chero chimuzukuru chake ukachivona chidire nepetrol uchipise.